Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumane. Thank you once again for joining us. This is Zim News Beat TV. Thank you for believing in us. Thank you for your support and for you never to miss one of our exciting and informative program. What you need to do is to subscribe so that every time we upload something new, you will get a notification. You also need to do the same on our Facebook page, Zim News Beat TV. Also join our WhatsApp groups. We now have 3 WhatsApp groups. Group number 1 and 2 are full. Join WhatsApp group and number 3. My name is Robert Tapfumane. Tati aiwaka vanhu munogara muchitifonera nekutibvunza mibvunzo yakawanda wanda. Mimwe yacho hatikwanise kuipindura nekuti zvimwe zvinhu zvinenge zviri spiritual. Vamwe vakobvunza zvakare kuti dambudziko randinaro iri ndinokwanisa kuenda kupi hanzi kuti ndinyatsonobatsirwa chaizvo chaizvo. Hatizivewo zvakare kuti munhu kwaunonyatsonobatsirwa chaizvo chaizvo zviri spiritual ndezvipi. Asi ukaziva kwekuendawo zvakare uine faith, ndinoimba kuti zvinhu zvako zvinosikoita nekuti chekutanga kutenda. Tataiwa regai titsvage Apostle Monalita. Ndofunga vakawanda munovaziva, makavaona pama online platforms akasiyana siyana. Pano mange musati mambovaona. Tikati aiwa Apostle, tine mibvunzo yatinayo yatiri kusangana nayo. Mungauye here tigare pasi mumbokwanisa kubatsirawo vateveri vechannel ino. Apostle makadi Tiripedo makadi Mukoma Robert. Ndiri right, rise basa ramwari. Aiwa hatiri kufamba zvakanaka. Andiriga. Tinotenda. Manzo Apostle ndichitaura kuti tine maprograms atinoita akawanda wanda. And tapedza vanhu vanozonyora kana kuti pa comment section. Vamwe zvakare kana kutokufonerai vachibvunza. Tine nyaya dzine chekuita nezveurombo. Vamwe vanoromba nekuziva, vamwe vanoromba nekusaziva. Kunyanya ari munhu anonzi munhu murume. Mena hunters. Anda kunovhima. Mukuvhima imomo saka kuti ndinyatsobata mhuka anditi ndingaite sei. Izvi zvinobva zvasanganisira kutsvaka kana mishonga yelaki kuti kana ndakuenda kunovhima kwekwe ndigoita se ndigovhurirwa. Vamwe ndo vanoti zvinhu zvangu hazvisi kufamba ndingaite sei. Kuti unogara paanogara panzi kana uda kuti zvinhu zvako zviite ita so wopiwa nemhiko dzakadaiso. Nekufamba kwenguva zvinhu zviya zvinozoita sei zvinozotanga kunetsa mhuri. Tine madzimai akawanda ari kuchema nevarume vari kutsvaka mishonga yekuti vaite mari. Mukutsvaka kwavanoita mari idzi vanobva kutanga kushandisa vanasikana vanova vana baba ivavo. Munombosanganawo here nenyaya idzi Apostle? Nyaya idzodzi tiri kusangana nadzo Mukoma Robert dzatoti wandei zvokuti takasvika pakuti beta tirekodi nokuti kuzongotaura nemuromo chete pasinawo evidence dzevanhu vari kuzvitaurira zvavari kusangana nazvo mukati medzimba dzavo nekuda kwevarume vakaromba, kuri kutsvaga mapromotion epamabasa, kuri kutsvaga kupfuma nenzira dzakasiyana siyana. Wozopedzisira munhu audzwa kuti wewo kuti zvikuitire zvakanaka unenge uchipota uchisangana nemwana wako musikana. Saka zvinhu zviri kurwadza uye zviri kushamisa, zviri kutyisa, zviri kuitika mukati menyika yedu. Ndinoitwa Mai Mangwiro, ndinobva Kwekwe. Chakatisvitsa pano pamba paApostle matambudziko endanga ndakusangana nawo mumba. Ndakawanikwa nemurume wangu tisina nei, tikawirirana tikashanda tose, ndikamubatsira kudzidzisa vanin'ina vake, hanzvadzi dzake, vazukuru vake, tikabatsira kuvaka musha wewabereki, zvinhu zvichifamba zvakanaka. Iyo akazowana basa repamusoro kukambani yepamusoro achishandira muno muKwekwe zvakare. Ini ndaishandawo basa rangu repamusoro. Mukufamba kwenguva takazowanawo stendi yedu, tikavaka imba yedu,
Vana tikaita vana vatatu, vakomana vaviri, musikana mumwe chete. Nekufamba kwenguva takazowirirana kutanga maprojects edu pachezvedu, asi takawirana kuti ini ndochisiya basa, iye oramba ari pabasa. Taita saizvozvo, zvinhu zvakazongotanga kuchinja. Murume akatanga kundifuratira. Zvekuchandisapota pamaprojects akabva angosiya. Kundipa mari anga asikachandipi kana mari kana sendi. Kugara mumba zvinhu zvangove kunetsa. Mwana wangu musikana akatopedza degree asi basa haana. Mwana uyu anowirirana nababa wake zvekuwirirana zviya. Vachitoita nyaya yakuseka zvose. Asi baba neni hapana kana nyaya. Mwana musikana uyu anondimonita every movement yandinoita. Pamwe pacho unonzwa zvichinzi munoita basa rekupedza mari dzababa wangu muri rovha. Ndonyarara, ndochema. Mukufamba kwenguva ndiri kuona kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Ndiri zvangu paYouTube ndakaona Apostle Monalita. Ndikati regai ndimbotsvaga Apostle. Ndakavafonera vakandiudza musi wokuuya nenguva. Ndikauya. Vakandibatsira. Vakandiudza zvakare kuti ugodzoka. Ndikadzoka. Vakandibatsira ndikadzoka. Kundibatsira kwevari kundiita. Kuona Apostle. Vakandiudza kuti zvinhu zvako hazvina kumira zvakanaka. Nyaya hombe yavakataura nezvazvo. Murume wangu akabata mishonga. Mishonga iyi mishonga yekuda kuzvisimudzira pachezvake kubasa kwaanoshanda ikoko, kuda kuzvisimudzira kumabhizimisi. Uye murume wangu anoita zvemagirlfriends. Ndakabva ndangozviudzwa ipapo. Murume wangu zvakare ane mishonga yaari kushandisa kune mwanasikana. Ndosaka mwanasikana asingadi kana kutaura neni kana kundiona semunhu. Anotofarira baba wake zvakanyanya. Ndichibvunza Apostle, vakanditi pane nyaya. Ndichizozviongorora, ndinotoona kuti mwanasikana wangu anotobatwa nababa wake. Anotorara nababa wake. Kutaura kuno, ini nababa wacho takapedzisira bonde 2 years ago. Havatodi kana kuswedera pedyo neni. Havatodi zvachose. Saka ndichisvika pano Apostle vakandiudza kuti murume wako akabata mishonga. Imwe yemishonga ndoiri kushanda pane mwanasikana. Vari kutoita murume nemukadzi. Ndichifamba nenguva kana kuti ndichiona Apostle zvakare. Vari kundibatsira mune zvakasiyana siyana. Zvandiri kuona kuti zviri kujeka paupenyu hwangu. Ndiri kuita ndichivhenekerwa pfungwa, ndichibatsirwa pangave magariro. Chandiri kungokurudzirawo zvangu, kunyanya madzimai. Zvakakosha kuti muongorore vanasikana venyu. Pane imwe behavior inoratidzwa nemwanasikana. Ukaona mwanasikana asingachakurespect iwe saamai, asingachadi kutaura newe iwe saamai, asi achifarira baba chete, pane nyaya. Zviongorore. Kana uchitadza kunyatso kunzwisisa zvandiri kutaura, enda paYouTube utsvage Apostle Monalita. Vanokubatsira, vanokuyamura. Chinoita kuti chinozopa murume chivindi chekuti urare. Alright. Chinopa murume chivindi chekuti uzobvisa mwanasikana wako bhurugwa. Meita zvepabonde. Pfungwa dzako unenge uchifunga chii kana kuti chii chinenge chiri mubrain mako?
hongu imari yatinge tichida mutisi asi chinozokupa chivindi chakaita saicho kuti usvike palevel ipapo chii chinoitika ndechekuti munhu uyu anenge asisiri iye himself nekuda kwezvemagadzirwo anenge aitwa handiti kwaanenge agadzirwa ikoko kuti anga achirombera mishonga yaanenge ati ari kurombera iyoyo yekuda kupfuma yekuda mapromotion epamabasa kuda kugara pabasa things like that. Saka chinoitika ndechekuti anenge asisiri iye anenge azodzwa zimweya rinenge ratoo maari handiti rinenge ramubata rekuti anenge asingachaoni mwana wake uya semwana nekuti hakuna mukoma Robert kukuti even mwana wako utomona akashama chaiko haungaiti feeling ropa rako haringamhanyi kuona mwana wako ukatoona uchinzwa izvozvo utori neproblem handiti saka chinhu chekuti ukatoona mwana asina kutopfeka zvakanaka unotomuti iwe enda umupfeke zvakanaka kana ukatomona asina kugara zvakanaka gara zvakanaka handiti because mwana wako hauna chaungati ungatadze kumutsiura handiti wotarisa kusaidhi kana kuti udi mwana gara zvakanaka unogara zvakanaka handiti enda unopfeke zvakanaka hauna kupfeka zvakadi zvakanaka but vana baba ava inyaya yekuti kuya kwavanenge vari kupiwa mishonga iyaya yeurombwa iya vanogadzwa rimwe zimweya rinogara mavari iro riya reushingi nechizimweya iroro ndo rinoita kuti azoona anenge akutongoona saasiri ukama unenge usisipo but alright ngatidzokere mashure chinokupa decision yekunoromba kuti uite mari chekutanga chii ini ndinongoona kuti unyope mukomasinai handiti unenge huri mukati memunhu handitika unyope kazhinji wekusada kushingirira mamwe matough situations aya ekungoti ano ininika ndongoramba nchipusha hangu mbijana ndinoita sei ndinosvika vazhinji kuda kukurumidza handiti kuda kuonekwa nekuda kukurumidza kuti zvinhu zvangu zviite sei zviite mati mimi chimwe chinhu chinozoita kuti uzoona kana kuti mwanasikana wako wakungomona kana semukadzi mumwe wasiri mwanasikana wako nezimwe here but vanhu vanotaura kuti pavanoenda kunoromba kune vamwe vanezenge vakureurura kuda mazviri vanototi kune maoptions unosonzi kana uda kuromba chinhu chekutanga uyu mushonga wekutanga uyu unogona kurara namai vako wechipiri unogona kurara nemwana wako sikana wechitatu zvida unogona kurara nehanzvadzi izvi unogona kurara nehama munhu wochuza chaanoda saka kuti paunochuza unenge usati wapfekedzwa mweya uyoyo mweya unozopfekedzwa wakuda kunoita mabasa aya wapiwa maoptions iwayo chinokupa kuti uenderere mberi nezvinhu zvauri kuona kuti its abnormal uchada kutanga kuti chii chinenge chapinda mauri pekutanga right nyaya dzakadaro idzodzo mukoma Robert ndedzekuti chinenge chapinda pamunhu pakutanga ndichiya chekuti anenge ndo yandataura iya kuti unyope handiti unenge huri mukati memunhu ndo unoita kuti munhu azongopedzisira azvodza kuti meno kusiri kufa ndekupi handiti zvinofanana chaiko nevanhu vanoita kana kuti kupinda mumarodha handiti zvekumatouchline handiti ndezvekusacrifice upenyu hwako kuti hameno chero zvazvaita handiti kunyange ndikanosangana nechii kana ndikanosangana nechii handitika kusacrifice kuya kwemunhu ane unyope handiti ari kuda zvinhu zvingori nyore mukati mechi mukati muupenyu hwake ivo watanga kuita ngatiti uri murume watanga kuita kana kuti bonde naamai vako maresults acho anozobuda ari chii mari yacho inouya here semawiri aifanira kunge ichinyatsoouya ende zvinozopera sei right inini ndinoona hangu vamwe vanhu mari vanotoita handiti because tine nyaya dzatinenge tichinzwa handiti kuti uyu anosangana namai wake uyu yaanotodai handiti namai wake kuna namai vari kudaro havasingori varume chete kuna vakadziwo vari kudaro tanogona kusangana nehanzvadzi yake vachinzi ndokuti vaite mari anogona kusangana nemwana wake mukomana vachinzi vaite mari kune vamwe kuti vanoshandiswa kana kunzi anenge achipota achitora pendi remwana wake mukomana achipfeka mwana wake mukomana achitorawo ramai
achipfeka handiti muri kuona. Saka ndo maitiro anenge achiitwa mishonga yacho iyoyo kungoitira kuti chinhu chemari chekuti mari ichi chiiti. Munomboshanda navo vakuuya kuzobatsirwa vanoti inonakidza kudya here mari? Vazhinji vacho vamwe vanenge vakungochema kumarobati nekuti pane pezvinozosvika pakunopera nepakunoipa ende maipiro azvo manje ndo anenge akuzoita kuti munhu achiona kuti beta nditsvage help ndione kubuda mazviri. Yes. Apostle, panoroyiwa munhu kana panokomborerwa munhu midzimu yako inenge yatendera. Imi ndimunonzwisa zvinhu zvemwere. Chinopa mudzimu kutendera zvinhu zvakaita saizvozvo chii chinoita kuti mudzimu iti waomberera waikumbirira kuti ndoda kuita izvi, ndada kunorara nemwana wangu sikana, yobva yatendera kuti uite mweya wakaita saiwoyo neurombo iwoyo. Chii midzimu yayo inenge yaitwawo sei kusvika palevel yekuita kuti munhu aite zvinhu zvakaita saizvozvo? Panenge pasina mudzimu kumarobati. Okay. Uripo. Hapana mudzimu wakachena unenge uripo. Handiti zvinofanana nekuti iyo itori kingdom yakazvimirira iri yega. Okay. Handiti yemunoona kuti vamwe vanhu vanenge vachiti mwari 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 but imunofunga kuti rodaidza mwari vatinoziva isusu musiki wedenga nenyika, the king of universe. Ivo vanenge vachitodaidza zvimwari zvavo zvekumakingdom avo. Saka hakuna midzimu yakachena inokumbirirwa zvinhu zvakadaro ikabvuma. Aiwa midzimu iya tinoti mhepo dzemupeperekwa dzavanenge vachishanda nadzo handiti kumakingdom iwayo erima. Saka vanhu havana mwari wavo kwete mwari unozikanwa nevanhu. Vana mwari wavo ndosaka muchizonoti zvinhu izvi zvinosvika pakunopera ende kunopera kwazvo handiti panenge paane kuchema, panenge paane matambudziko makuru nekuti mwari pachavo iwo handiti musiki wedenga nenyika nevadzimu vacho chaivo chaivo vakachena vanenge vakutanga kurwa handiti nemunhu uya kuti sei wakadai sei wakadai sei wakadai handiti. Ndosaka muchizoona kuti vanhu vaya firo yavo chinyi hazvina kutsarukana. But ngatiti waromba panzi pekuhongu semutaura kwamaita kuti kufa kwacho unogona kuziva kuti mafiro ake haana tsananguro, anongofa zvemysterious. Vanhu vagosara vachiti hamone mafiro akaita sei panguva yavanenge vachiita mari zvichitambudza vamwe vanhu vari innocent. Zvinogona kutambudza vamwe mumhuri munogona kufiwa iye achiita mari yake. Sei anodii kuti achiita mari yake apa zvichimutambudzawo futi nechekusaiti? Right, chinoitika ndechekuti iye paanoromba paya anenge achitotaurirwa kuti apa iwewo waakutora handiti zvese zvemudzinza rako zvaakuuya kwauri kureva mashava aya atinotaura ehuvhimi handitika neushavi handiti anenge ari mukati medzinza iye ndiye anenge akutora zvese zvaakushanda zviri kwaari. Saka ndo zvinozoita kuti vamwe vemumhuri watange kusafa uye zvaanenge atsika handiti midzimu iyaya avo vanosara vasina protection yavainayo handiti. Saka ndo zvinoita kuti anokwanisa kupinda kana paakudikwa ropa anenge achipinda achichekeresa vanhu veukama vayavaya handiti. But at the same time mukada kutarisa kumarobati vanhu ava havana zororo handiti kungonyebera chete kuratidza kunge zvinhu zvese zviri right kunzoko handiti vachifamba kunzoko vachidhiraivha mazimota avo ivava vachidi but vanhu ivava havana mufaro nerugare mukati medzimba dzavo nokuti mukada kutarisa vamwe vacho ndivo vanozenge vakukonfesa vaya kuti ndaitorara ndakagara kana kuti nyoka yangu handiti inozoda kurara neni usiku chakati changu chinenge chakudhimanda kuda kurara neni usiku kana ndinotoudzwa kunzi rara wakagara kana ndinogona kunzi nhasi hausi kurara pamubhedha uri kurara paflo nhasi. Saka hapana rugare ruripo ipapo. Yes. Chinoita kuti varume vaende kunotsvaga mishonga yelaki
ore ngatisanganise vese chinoita kuti varume nemadzimai zvirozvi zvakona kuti zvinhu zvakuita zvakufambirana uende nekuseri unohwanda utore mushonga unoita kuti basa rako riende usingaudze partner yako chi muri kuti here zvinhu izvi tingati zvine mhiko yekuti kana uchida kuti zvishande mumwe wako unogara naye pamba anofanira vakanga asingaudzi nekuti madzimai anogona kutsungudza vachiti ini ndakanga asingazivi kuti baba ndizvo vakaita se ndizvo vakaenda kunoita ende havana kumbira vanitaura zvinofanira kuita secret kana kuti why ndotsvaka chikonzero chinoti munhu aendi nerweseri asingaudzi mumwe wake chi right nyaya inoitika ndeyekudai so munhu anogona kuona kuti umwe wangu haatauriki zvinhu izvi handiti kozoita vamwe vanototaurirana mukumarobati kuti hai isusu tatamburaisa ngatifambei titongoone zvekuita kuno unotoromba watongori murume nemukadzi vatoziva zvinhu zvavari kutodii zvavari kutoita ndo vakadzi vaya munoona kuti murume kana achinzi ari kurararara nevakadzi kunzoko anenge asina basa nazvo anenge ari kutoziva kutoti imari iri kuuya pai mumba saka zvinhu zvavanenge vakaita pamwe chete achitonyatsoziva kuti kuti zvinhu zvedu zvirambe zvichiita murume wangu inini anofanira kuzopota achiita sei achibuda kunzoko ndokuti zviite zvakanaka kuitira zvinhu zviya zvavanenge varomba nokuti zvimwe zvavo zvinenge zvichidawo vakadzi saka iye anenge achinorara image yake handiti but zvinhu zvake ndo zvinenge zvichirara nevakadzi vaye zvichirara nevakadzi handiti right so zvinhu izvozvo ndo zvamuri kuona kuti tiri kuti isusu vanhu pakunoti mukadzi haasi kuzivawo zvinowanikwa izvozvo nokuti murume anenge atongoona mukadzi wangu handingatombomutauriri zvinhu zvakadai rega ndingobuda handiti murume kune vakadzi vari kutonyatsotoromba murume asingazvizivi but otozozvidiscover papaya handiti kuti umwe wangu handiti akabata handiti muri kuzvona saka zvinhu izvo zvinoitika zvokuti umwe anogona kungotobuda achinda otonoromba uku patina yake isingazvizivi muchitaura nevanenge vauya kuzobatsirwa vanoti vanoudzwa here maperero ezvinhu izvi nekuti maperero ezvinhu izvi haana kunaka haana kujeka ane rufu ane kutambura pavanoti vanonopiwa pai vakagara kune munhu anenge achiita madeals navo iwaya vanoudzwa kuti here hongu ndiri kukupa zvinhu izvi iwe ndaunodaiso asi magumo acho kune nyaya inini ndoda kutaura nenyaya yandinonyatsoziva yemunhu akanoromba handiti akaenda nemunin'ina wake wachinoromba chitaiwa nhamo yadini nhamo yanyanya handiti tongoramba chitenderera panzvimbo 1 saka vaenda kunoromba kwekwe uri kunzi iwo wakaudzwa izvozvo zvokuti iwewo unoda here kuti kana zvinhu zvaakuzoda ropa unoda here kuti kuhama ndiko kutanga kuita sei kufiwa kana kuti unoda kuti iwe muridzi kana zvinhu zvakuda ropa izvi wofa uriwe saka hanzi akabva achuza iye kuti inini hangu handidi kuti pazofe hama dzangu ndoda hangu kuti kana nguva yacho yakwana yekuti zvaakuda ropa inini ndife ndirini handiti saka ndo marombeserwa aakaitwa akaita mari handiti murume iye akawaka mamancheni akadini handiti right dei rake rekufa asi paakatofa hama dzakanga dzaane karuzivo moziva mukufambawo uku vanhu vanoudzwa handiti plus nekungoona kuti wedu we munhu aitengesa manhengerikini majigisi zvambonyanya kuita sei handiti kuti zvinzova zvakuti one time handiti so akaenda kumusha achida kunoona maparents ake tsananzi kwakune function inge iriko ndokubva baba wake watanga kupopota wakati iwewe ndiri kutokuudza pakangotanga kufa chete vanhu mufamily ndiri kuuya nchikutema nedema handiti saka akapindura baba wake kuti pamwe ndokutoguma kuonana uku nhasi saka baba wacho ndobva watomuti uri kuti kudii ndobva ati ndiri kutokuudzai kuti hapana demo ramunongazouye muchinditema chi naro pamwe ndokutoguma kwacho kutoonana
ende zveshuwa achibvawo ikoko kumusha hanzi wakasvika muno muHarare wasvika muno muHarare ndokubva atosvika pamba ndobva angoti kune mukadzi handichambobuda neshamwari dzake hanzi wakabva wabuda wabuda paya akati hatoda kungononwa mbijana 1 or 2 waenda pamashops pawakaenda vakatononwa neshamwari dzake akudzoka pamba kuma7 manheru hanzi ameno mota yakangopfuurira handiti akatofira pamba pakatosvika kabva yangonorova pane umwe muti vatofira ipapo handiti saka pane kumwe kuromba kwokuti umwe munhu anozvisarudzira zvaari kutoda kuti aine nhangu handidi kuti vanhu vasina mhosva vagozodii inini ndini ngandife handiti ndazvitsvaga kwozoita izvozvo kuti munhu anogona kudii kuti ndinoda kuti zvingoendawo kuhama dzangu ikoko inini zvinongo zvichifamba ndambobvunza mubvunzo wekuti vanhu chivindi chekuti vade kusvika pakuromba achiziva kuti zvinhu izvi zvine ropa chii mukati zvimwe zvinokonzerwa neunyope munoziva kuti pese patinobudisa nyaya dzakaita saidzodzi senge discussion yatiri kuita pazuva ranhasi tinogona kubudisa munhu kana kuti akajoina satanism achitaura kuti zvinhu zvanditambudza izvi ndiri kushaura kuti ndobuda sei hama weye ndoda rubatsiro mumwe akataura kuti ndakatoromba ininika ndakaenda kun'anga anogona kutaura kuti ngatiti kunyanga kana kuchipinge kana kwamutare yakandirombesa mari ndakaita asi handichada muchipedza kuibudisa program mumwe anobva afona achiti ndipei nhamba ngatiti ndipasemenza zoti ndipei nhamba yamona anditaura kuti anga akarombeswa ndoda kuti uri kuda nhamba yeko kuti handinoda kwan'anga kwakaenda zvaakataurawo zvinzwe ototi ndazvinzwa asi izvozvo handina basa nazvo asi ndoda kuendawo kun'anga kwakadai da unopiwawo mushonga wadai ndite mari aya vari kuvanhu vanodaro mukoma Robert vanotofona even kwandiri kuti hamurombeseri handi muri kuzona saka munhu achitotaura kuti haini ndanetsa nenhamwe ndinoda kuromba saka ndo zvandataura zvezvekuti zviri kudhiraivhwa neunyope handiti ndaneta nenhamo handiti waakuda kunoromba kuda zvinhu zviri fastika because waona iwewo kuti $3 kana kuti $20 yauri kuwana pazuva pabasa rouri kuita hazvisi ukuitira waakuda iwewe ma-thousands handiti pazuva pega pega handiti muri kuzona iri nyaya mukoma Robert imwe iri kuitika ndeye kumasocial media ikoko munhu akaona vanhu vaya vari kubuda vachiflasha zvinhu zvelife dzavo vachidini handiti ari kutora kurwadziwa kutanga kuti ko vana vevamwe handiti vari kuzvigona sei hainini nhamo yangu inini hainini chakati handi muri kuzona but asingazivi kuti social media sometimes zvimwe zvacho zvinhu ndezvefeki zvinenge zviripo handiti umwe munhu kana kuti anenge asponswa kusponswa chaiko handiti kuti akwanise kuita zvaanenge ari kuita izvozvo motozozvibata kana kumashure kuti taifunga kuti munhu is a rich bastard handiti yeti hapana aingosponswa kuti aite zvinhu but varidzi vemari vatori kumashuruku havatobudi pasocial media pacho handi muri kuzona saka chinhu ichocho ndo chimwe chatakuona kuti ndo chaakukonzeresa kunoromba kwevanhu zvakanyanya mukada kutarisa totarisa kuti kuromba nekubleacha mukada kuzvitarisa inyaya iri kubva pasocial media ipapo kungofunga kuti mukadzi wese angofunga kuti ukenga wakatsvuka ndokuti uwe munhu handiti kana wakatsvuka ndokunzi unzi une chipo chiri pauri kana wakatsvuka ndokunzi unzi une manjuzu kana wakatsvuka ndokuti unzi mukadzi chai handiti ndo zvaakupa kuti vaende vachinotenga kunobaiwa mainjection nekubleacha iwayo nekudii vamwe kutsvaga izvi zvemaartificial hips kuita sei ndo zviri kubva panyaya yekuromba iyoyo inongoenderana nevanhu ivaone kuti ukaona munhu waakuzvichinja skini yako yawaberekwa unayo zvaakutora kushinga
handitika ende zvichiratidza weakness yaunayo kuti hausi kugutsikana yes nezvauri nemasikirwo awakaitwa handiti muri kuzvona hausi kugutsikana uda kuwedzera zvinhu zviri artificial handiti pabhodhi yako hausi kugutsikana ndo zvinofanana nevanhu vanonoromba ava kusagutsikana nezvaanazvo handiti zvinofanana nezvipo zvatinazvo izvi mukumarombati kune vanhu wokuti zvipo vanazvo asi unozonzonzi akaromba handiti mukona yes aromberei inyaya yekuti akuda chaunga chekufunga kuti anogona kupedza the whole world kuirapa yechiwewo vanhu 30 chako kana uri munhu anoita basa rake pachokwadi vanhu 20 pazuva vanokutambudza because unenge uchida kupa munhu nguva unenge uchida kunyatsotaura nemunhu zvakanaka unenge uchida kumubatsira zvokunyatsofira kuti no munhu uyu aiwa mhepo ndagezesa ndadini munhu aenda afree handiti muri kuona saka unoona kuti vanhu vatori nezvipo nyaya iyoyo yekusagutsikana unoona munhu atobuda kunoromba kunotsvaga chaunga kunotsvaga mapipi kunotsvaga chinyi handiti zvinozotanga kutambudza mukati futi memhuri handiti muri kuzvona saka ndo zvacho inyaya inobva pakusagutsikana munhu nezvaari uye neunyopi Apostle Monati pane nyaya yamavangoti gaya matibati ndichiita imwe interview yandakaita naye nemwe mukomana just some few weeks ago aida kubuda musatanism akapinda musatanism aitove magroups mawhatsapp group esatanism anotaura iye achiti mukoma mapindiro ari kuita vakadzi vari kuzviti manjuzu musatanism vachiita mari muno muZimbabwe awandisa takatozomuramidza kutaura akaitoti ndogona kutokudza kuti nhingi nanhingi vamunoona sekutaura kwamaita kuti pasocial media vaiva vachiita so vakapinda mazviri saka chiri kupawo vakadzi zvinezvi chivindi cho chekuti regai tipinde muzvinhu izvi vohwanda nezita rekuti manjuzu chii ipapo zvakare muchipinda kuti mubva mapasanura manjuzu akanaka akachena nemanjuzu aya ataakungonzwa mazuva ano right chinhu chiri kupa vanhukadzi kuromba stereki ini ndakutoona kutoti vakadzi ndo vatoone percentage yepamusoro-soro pane varume panyaya dzekuromba chinhu chakaita kuti vakadzi vapinde munyaya dzekuromba idzi one nyaya yekuti pavakangoona kuti varume vazhinji havachadi vakadzi vasingashandi handiti varume vazhinji vakudawo mukadzi anenge achiitawo something muupenyu kwete anenge akangogara nekudawo kwekuchinjawo kwezvinhu munyika economically munhu anenge akuti umwe wangu kana achidai wakauyawo ne2 cents ino ndichiuyawo ne2 cents yangu tinobatsirana handiti saka ndakaona kuti ndo chinhu chakanyanya kukonzeresa vanhukadzi mukunopinda munyaya dzekuromba handiti mukada kutarisa kuti vanhukadzi pane time yakabhoda kupinda kakuda kungoti munhu anongoda kungozvitonga ribhizi seriki iye asina chaari kuita handiti ari kufonirwa kana kuti neboyfriend yake handiti haapiki foni handiti ozoti kana kuti aisirwa meseji kuti ko wai usiri kupika foni handiti ozoda kunyebera kuti ndakandiri very busy ndakanditichi handiti ikoko kutombotanga kunyeba zvausiri handiti ndo kunopa kuti uzosvike pakunotsvaga mishonga isiri nokuti unenge wakuda kuzvifitira pazvinhu zvouri kunyeba zvausiri waenda wanohaya mota yausina uri kunohaya kana kuti wakumbira shamwari handiti uri kufamba nemota uri kuzviita mota ndeyako saka nyaya inoitika ndekuti unotanga kuzvipa stress manje nepressure yekuti zvino manje vanhu vaya vakazondiona ndisina mota ndichati kudii
vanhu vaya vakazondiona ndichati kudi handiti munozvona saka ndo zvinopa kuti munhu handiti azochisvike pakuti inini ko ndikaenda kuya uko ndakanzwa kuti kunorombeswa nekuti vanorombesa vanotozviadvertisa ka saka munhu anochienda kuya kuchida kuti beta ndingonorombeswa nditsvage ndikurumidze kutenga ndikurumidze kukavha nhema dzangu dziya handiti muri kuzvona saka ndozvo muri kuona kuti vanhukadzi vazhinji vakunopinda pakuromba nenyaya iyoyo yekuda kukavha zvaari zvaanonyeba zvacho kuti ndo zvaari handiti nokuti chaiko mishonga yekubleacha mukumasilai inodhura handiti saka unenge wakuda kuti utogare mari yacho unayo kuitira kuti urege kuzoita makamba handiti saka unoda kuti mari utogare unayo saka ndopo mukuona kuti munhu anochiona kuti inini handisi kukwanisa kuti ndirarame upenyu hwandiri kuratidza uko handiti kune vanhu kunze uko chirega ndiite sei chirega ndinotsvage mushonga and chimwe chinhu chamabvunza icho chekuti ivava zvakataurwa nemukomana uyo aiti arikuda kubuda musatanism achiti kune vakawanda vamwe vacho vari kumasocial media uko watori ikoko kukingdom idzodzo nyaya iri kuitika ndeyekudaiso ndosaka tiri kuti vanhu rambai kungoitirwa zvimwe zvinhu zvamusinganzwisisi vanhu ivava pamanga muchiti ndipatsanure kuti manjuzu akachena manjuzu akasviba emupeperekwa ndeapi handiti iwaya yekusatanism manjuzu ehusatanism unaona wega ndoda kuchenjedza vanhu kunzoko vanoona sei kuti manjuzu aya handiti asi manjuzu akachena one vanhu ivavava wechifamba vanotoita chifambi handiti ndo chinhu chekutanga two vanokurumidza ndi vanhu vanoda kupa profesi vanhu vechirume handiti kungototi anogona kungoita nahawayo nemunhu wechirume obva atoti but excuse me, I am seeing something. Do you allow me to prophesy? Handiti saka murume anogona kuti but kana munhu aratidzwa chinhu handiti regera aite sei, regera angotaura handiti obva atsanga ende anogona kutokuudza zvishuwa both Satan can also prophesy handiti anoona because it's a spirit handiti saka anokwanisa kutoona zvekuti unokurumidza kuti yes handiti maakutobvunzana paya maakutoexchangeana manhamba handiti then uchaenda kuya kwati ndo kwaari kubatsirira vanhu ari kana kuti kwaanogara handiti next thing chinhu chawaakuona anogona kuti asari kukubatsira but waakutongoona zvazvinhu zvechipfambi zvega zvechihure zvega hapana chiripo chaakuratidza kuti munhu uyu ari kuda kukubatsira semaonera akaita problem yako handiti zvaane chihure mukati handiti muri kuzvona saka ibva watongoziva kuti hakuna manjuzu akachena anoita zvinhu zvakadaro nekuti manjuzu anongofambirana nemidzimu matateguru edu anofambirana naMwari handiti musika vanhu manjuzu iwaya because it's a spirit medium handiti saka nyaya inoitika ndeyekuti iwewo ukangoona chete munhu achiita mabasa ekushama handiti kusocial media kuya munhu achiita mabasa echifambi watonzwa vamwe vacho vanenge vane varume but unenge uchitonzwa nyaya dzokunzi ari kudanana nanhingi kuda mari ari kudanana nanhingi kuda mari ende ukada kutarisa vanenge vachienda muvanhu vane mari zveshuwa handiti vanenge vane mari zveshuwa anenge achingotora mari achitora mari handiti uzonzwa kunzi ari avhura chishopu chake avhura chibhizinesi chake ane chikambani chake chezvakati ari kudai nyaya idzodzi tiri kudziona futi muvanhu vanoimba chaimo mukumarobati vari kuenda vachinoromba vanotofona vamwe senge vakuda kutotanga vachitofona apostoka ndoita sei nokuti zvinhu izvi field haungopindi handiti muri kuona
kuti uzove munhu anofarirwa nevanhu vanhu vagofarira music yako wagodini unosanwa kunge wakatobatawo pakasimba saka vazhinji vacho vari mukuimba vakatobata vakaromba hazvisingori zvinhu zvingori normal zvekuti unozongoona nemabasa vasina kuromba ndovaya kuti unotoona kuti aiwa munhu chipo chakewo ndizvozvo but unoona nemabasa nekuti vazhinji vacho unozoona nyaya dzavo unenge wakuzodzinzwa handiti dzavanenge vachiita nekuti une murume uri kuhurireizve jumping from one man to another but unenge une murume kumba une mukadzi kumba why uri kuita magirlfriends hobho nekuti kuimba kakurewo kuti kana kuti kuwe munhu ari public figure hazvirewo kuti loose to everyone handizvo but nenyaya kuti mishonga iya inenge ichida kudyidzana nezvinhu zvipi izvozvo kuita zvinhu zvako zvinge zvichifamba saka kumunhu kune vedzinza ngatiti hama yenyu yazoya ichiti ndane manjuzu mungaziye sei kuti njuzu yauya pamba pete apa iyi ndeyedzinza kana kuti injuzu yakanotengwa kuti munhu aite keshi right zvamunoita kana iri hama auya anditika ini ndaane manjuzu ndakatogadzirwa chichi handiti mumubvunza manjuzu ako ndeyei handiti okwanisa kuti akupindurei iye kana ati manjuzu angu inini ndeyekurapa handiti meaning maakuona kuti anzi ndeyekurapa aiwa zvakanaka manjuzu aya ari kufamba nanani handiti wedzinza anosanwa kunge achikwanisa kutaura zvinhu izvozvo handiti kuti manjuzu aya ari kufamba nananhingi wedzinza redu handitika right mochimutioka ambokupandirewo kamatare handiti nokuti mudzimu kana uchiuya uchidzika pamunhu chounotanga kutarira idzinza rawo hautangi kutarisa kunzoko unotanga kutarisa dzinza kuti dzinza rasunungurwa here handiti then wozochidini wozochiona zvekunze unotanga kurwa nehondo dzemudzinza kusunungura dzinza vanhu vakusunungurwa vanhu vachiona zvichikuti aiwa mudzimu zvechokwadi wauya but mukaona zvisiri straight kuti munhu anongokuudzai kuti ini ndaane manjuzu manjuzu angu ndeye mari manjuzu angu ndeyekurapa ndiri kutorapa ndiri kutodii mukaona asiri kutanga kubatsira wedzinza wemumhuri vemaziva kuti ndeye mupeperekwa ndeye urombwa anenge anorombera zvinhu izvozvo yes tichidzokera kunyaya yedu ndezvipi zvinhu zvingatanga kuonekwa nemudzimai mumba nekuti ataura kuti varume paunoenda unoromba vamwe vacho vanogona kungoti nzve kana yemadzimai ozva tatarisa nemunhu murume ndezvipi zvinhu zviratidzo masigns and symptoms angatange kuonekwa nemudzimai mumba kuti baba vakava hongu mari taakuita yeduka asi mari haina kuchena nekuti sekutora unozonzwa kuti vamwe baba vari kurara nemwanasikana wavo asi amai vanenge vasingatezi vazvingazizivi saka kana muri mumba semhuri zvinhu zvingatanga kuonekwa nemudzimai kuti baba vakava havasisina kuchena ndezvipi right pane nyaya dziri kuuya vakadzi ava vari kutaura kuti tinotanga kuona nekunetsana kwedu mumba handiti kunetsana kwavanotanga kuita nevarume vavo mukati memba then uchiona kuti murume akufarira mwana musikana tomboti kana kuti mune vana zvavo vasikana vamwe but ane one waari kufarira steriki kudarika vamwe vana vese handiti then waakuona iwewe mai kuti kushopping chaiko baba waakubuda nemwana waya musikana handiti pane zvavari kuronga vaakutoronga nemwana waya musikana handiti iwewe mai wakutosiyiwa uri uku wakungoitwa unge musikana webasa mumba handiti baba vanenge vachiita nyaya nemwana womusikana vachiseka vachidikwa uri nduru mubedroom macho vakurara wakapanana magotsi handiti saka ndo chinhu chandakanzwa panana mai wandakakwanisa kuti ndinge ndichizorekodha ndichidii ndo nyaya yavakatanga kuona yekutotanga kunetsana
vamwe vacho vakabva vatotongosiyana nemurume wacho handiti vamwe vacho murume achiripo but hapasina kana bonde mumba for 2 years handiti asi baba vanenge vachingobuda nemwana musikana vachibuda naye kutozoti kubuda uku zvinhu zvawakatozongonyatsoona kuti aiyo baba vari kutorara nemwana womusikana ende mwana atovenga mai vauti tonga vanhu vari pabarika chinoita kuti baba vazove successful kekutanga kurara nemwana chi mwana uyu anenge atoshandisirwa mushonga here vanotaura here kuti ndozvatoda kuti tiite kuti mari chii chinozoita kuti pekutanga baba vatange kurara nemwanasikana right panotoshandiswa mishonga right mukoma Robert nekuti vamwe vacho vari kuti vaitouya nemushonga handiti saka vaitobikirwa poriji wese mumba handiti namai vacho saka mai avari kuti ndofunga yakanga itori mushonga yekuti ini ndichivharwa handiti kuitira kuti ndisaone zvinhu zviri kuitika then mwana ndofunga zvaingotoitirwa izvozvo kuti anozongobvuma anenge asingachaone baba sababa yes sababa wake saka panototanga paitwa mushonga inotoitwa kuti zviite yes ngatiti pane mwanasikana ari kuona program ine pazuva ranhasi ari kurara nababa vake sekuti akamaita kuti ndezvemushonga unotoziva kuti izvi ndizvo zvataakutoita mwana uyu ada kubuda mazviri asi ari kutadza kuti ndingabude sei kuti ndiwane rubatsiro chii chaangaite kana kuti mungamubatsire sei mwana ari kuona program izvezvi aitoziva kuti nezuro chaiye nababa takanga tiri pamubhedha right inini ndinoona kuti pamwana musikana achanzwa zvandiri kutaura nekuti vamwe vacho mishonga inenge yashanda kwekutanga but pane pounozoita normal kutotanga kuzvibvunza kuti kochii chiri kuitika handiti ndiri kuda kuti kana wakaitiswa zvinhu izvi through mushonga iwewo wone kuti kunewo vana vasikana mapenzi chaiko vari kuchiva vana baba wavo pamwana kavanopiwa kamushonga wokuti kurara nababa wako kuti uite mari kuti uite mari handiti murikuzvona vari kutochiva vana baba wavo saka nokuti ukangoona mwana musikana asingadi kuti because kuno vamwe vana baba kuti havana vakadzi vakadhivhosa handiti but mwana musikana haatodi kuti aone baba wake vane mukadzi handiti iwe ndinoda kuita mukadzi wachoka handiti murikuzvona saka zvinhu zvakadaro izvozvo toda kuti ngazvibve mukati mevanhu handiti vangave vanasikana kunowo hanzvadzi dzisingadewo kuti dziwane hanzvadzi dzavo vane vakadzi ndivo vanenge varoda kutoita vakadzi ndo panozobva kuti vanhu panotanga kuitwa zvinhu zvisinga makuna handiti regerai munhu aite mukadzi wake handiti aroore imi muitewo marume wenyuko handiti so paregere kuzoitika nokuti chingori chimweya chinenge chaakutendererawo mukati menyika chisina kunyatsokumira zvakadii zvakanaka asi ndoda kuti kune mwana musikana kana mukadzi akateerera kana kuti achaona vhidhiyo iroriri handitika ari mukati memadambudziko akadai so handiti toda kuti sununguka handitika kusheya problem yako uwane rubatsiro handiti sununguka kusheya kana uchitya because like vamwe mai vakauya nemwana womusikana vakatoti ari kutya mwana wangu because ari kuti mai vangu ndinozoita sei ndikanyasozobvuma kuti ye mama ndo zvinhu zvaitaitika zvakadai handiti saka kune vamwe kuti utaurire mama kuti mama ndo zvinhu zvanga zviri kutoitika nadhedhi panapa tsvaga mumwe munhu wekuti ushenye nyaya yako handiti woona kubatsirikana kusvika zvasvika kuna mai vako nokuti vanosanwa kuzviziva havangagari nemurume akadaro handiti anga achinara nemwana handitika saka iwewe sununguka kungoshekana uri kuona kuti zviri kukutambudza handiti because pane nyaya dzedzedze munozoona tichiverenga handiti vanhu vayanotanga kukonfesa vazokura tinini baba wangu waenda abhusa vachirara neni ndiri mudiki zvosudai handiti izvozvi zvisheye
pauri kungoona vhidhiyo iroro unokwanisa kufona Apostle ndaona vhidhiyo renyu handiti namukoma Robert ndiri kukumbirawo ndine nyaya yangu ndira kutaura nemi inini baba wangu zvakadai zvakadai inini hanzvadzi yangu zvakadai zvakadai wosheya nyaya yako ehe amai kana kuti mudzimai mumba anokwanisa here kuparadza urombo hwemurume aona kuti ndo izvi zvina kuchenesa anokwanisa here kuya kana kuti semenzaniso kwamuri kuti azobatsirwa pachiparadzwa urombo hwemurume iye murume wacho asipo ipapo? Chinhu chekutanga anokwanisa kuzviita kwaanoita anouya achibata mataraka anobata ekufumura handiti saka paanongofumura zvinotanga kunyazotambudza murume uya uyu handitika zvokuti anotanga kukonfesa ega handiti kune mukadzi kuti ndo zvandanga ndakaita zvakadai handiti then uchikwanisa manje kuti handei munobatsirwa handiti muri kuona saka iye anosanwa kuzouya uchizvisarendera asi mukadzi anokwanisa kufumura zvinhu izvi nekuzviwikena kuti zvishaye simba yes vamwe kazhinji towanza kunzwa kuti anoti ndikaenda kunoromba zvikatanga kuzomunetsa akuda kunodzosera nganga yacho inongoti hai inini shamwari changokupa chete zvekudzosera izvi vazhinji vanorambirwa saka munhu anganobatsirika here kuti kana kuya kwamuri kuti Apostle izvi bhegi randinaro kai ndo matools andanga ndichishandisa ndoita sei ende zvingaparadzika sei? Urombwa mukoma Robert haumbonetsi kana iye munhu pachake akuti haachadi aneta akuda kuripenda handiti chinhu chakaipa chekuti munhu anopretenda kuti kana kuti aringoda kuzvitonhodza handiti asi ari kuzvida but kana asingachadi chete hapana chinomboramba kuna Mwari nevadzimu vedu pazvinhu zvaunenge usingachadi zvinotozorodzwa ende zvichitopera so vakawanda Apostle toziva kuti maZimbabweans akugara kunzvimbo dzakasiyana siyana imimi mungawabatsira sei? Munobatsira nepafoni here munoita sei? Munobafambisa sei ipapo? Ndobatsira pafoni mukoma Robert pafoni then kana tapinda mumatare kana pane mapackage anoda kutumirwa totumira ndo mabatsira andinoita iwayo. Munengo ya munobatsira here kana kuti nekuti vamwe vanozoti Apostle aya vachabata foni? Neni handina munhu andakabhoregera kubatira foni yake munhu wese anenge atongondibhuka chete kubva kutomupa time yake yaanofona achipinda mudare zvakanaka tichifambisa matara ake zvakanaka ese aiwa matara angu ndinobata zvakanaka ndo yataramba kaiyaya yevanhu vanorombera chaunga nekuti nyaya inoitika ndeyekuti warombera chaunga vanhu vaya vakutumira mari wakawanda handiti hauzokwanisi kuvabatsira mukoma Robert ndo zvinozobva pakudzima mafoni nekudini nekuti unenge usingachazvikwanisi kuti vari pamafoni nevari paground vari pamafoni nevari paground handiti muri kuona saka unofanirwa kunge uri munhu unozvipa kufema handiti kwakanaka kuti unoziva kuti mabookings angu evanhu weonline ndiri kuabata apa nguva dzakati chichi then vari kuuya handitika wepaground mazuva akati naakati ari kuuya vanhu paground handiti yes. Pane vamwe Apostle vanonyara kubatsirwa nekuda kwezvikonzero zvakasiyana siyana vamwe vanogona kuti inini nekuti kana ndakakutarisa imimi ndichiti Apostle ndinoona kunge musina nhamo hamufirwe hamurware neflu zvinhu zvakaita yesuperhuman being kunogona kunge kuna Apostle vari kunze nematambudziko vari kusangana navo mukati mekurarama kwavo asi vachida kuti kubatsirwa vanhu kusangana nemi vanhu ivava nevamwe vakasununguka here kukufonirai muchienda kunovabatsira kwaMutare kuBulawayo kuGwatemba kuHwedza kuti haya Apostle ndachikumbira kuti tika private dare ndingauya here kuzokutorai munopafambisa sei ipapo? Right. Ministers of God anouya kuno pano handiti asi nyaya inoitika ndeyekuti ndinovabhukawo pandinoziva kuti hapano vanhu vanenge vasingadi kuti vazosangana nevana vesangano handiti saka ndinotovataurira kuti aiwa iri zuva iri ndo rakanaka kuti muite sei muuye nenguva dzakati saka vanouya inini normally handivanzodi kufambira vanhu mukoma Robert
kwavanenge vari nekuda kwezvikonzero zvakasiyana siyana zvinoita kuti ndisafambire vanhu handiti kwavanenge vari. Chandinongoita chete kugadzira misha yevanhu, misha yandinenge ndanzi nemweya apo enda unotsika, iwewe unodini unogadzira handiti misha iyoyo ndo zvandinoita. Handisi munhu anongodaidzwa ndichibvuma ngonzwi yai kunoku toya chikutorai todai ayo ndotanga ndanzwa kuti mweya wandibvumira here kuti ndiende kunzvimbo iyoyo kana kuti kwiti. Mune WhatsApp group? Tine WhatsApp group yedu yatino takanga timbori yakanga ine open link but takavhara magroups iwayo ese nekuda kwokuti manga mawanda maskama masatanist varoi nevamwe vanga vachibawo nekuti ndinombopota ndichiposta makombo mukoma Robert ekuti vanhu ndichisoti kune munhu anenge akaremerwa but asina kana pekutangira kuti asimuke mumba make kuenda kunobatsirwa. Saka Mwari wakandipawo chipo chakanaka chekuti chinhu chounonge utori nacho pamwe mumba chouri kushandisa everyday chinogona kukuchinjira upenyu hwako. Saka ndinokwanisa kutoudza munhu kuti une chakati nechakati here mumba, oti yes. Saka ndobva ndachitora ita zvakati ndochinamatira munhu otoshandisa zvinhu zvatoshanduka handiti muupenyu hwemunhu. Saka ndakaona kuti manga makajoina mbavha dzakawanda zvisingaite, waakutora waakuposta vamwe kumapeji kwavo, vamwe chinyi, vamwe wocreata mawhatsapp groups wochitanga kubhadharisa vanhu manje ningirikini makombo iwayo. Saka ndakaona kuti zvanyanya. Saka patakazoripotawo kuvanhu vemutemo wakati no itai kuti munhu anojoina group renyu munge mune information yake muchimuziva. Saka iko zvinezvi ndinoedha kunew group ratakavhura manje izvozvi ndenge ndichiedha ndawana information yese yemunhu then ndochimuedha mugroup imomo mandinopota hangu ndichibatsira vanhu vanenge vakaremerwawo pekutanga pekuti haakwanisi kuuya kuzondiona kana kuti haakwanisiwo kuti ange achipindawo mudare online panguva iyoyo anenge asina mari. Saka ndinobatsira handiti pachena, ndinongoudza zvekuti munhu aite, ndomutaurira ita zvakati otozona munhu akuti apostle ndawana basa, apostle zvinhu zvatoshanduka, apostle zvinhu zvadai. Saka ozenga akuzouyawo hake mumatara angu zvinhu zvake zvaakutofamba zvakanaka. Handiti your last words Apostle takatasani program yatanga tichita pazuva ranhasi. Right, inini ndoda kungokurudzira vana mai mudzimba kuti ngationgororei zvakanyanya nyanya tiise maziso edu muvanasikana vedu, muvarume vedu, mafambiro avo, zvavanoita. Tisangofarire mari kuuya kwayo mumba, ngationei payabva kuti mari iyi iri kubva kupi. Murume uyu ari kuita nezvei, because I believe kuti mukufamba vanhu ngatifambei pamwe chete tichiona kuti matambudziko edu kana tinawo zvinhu zviri kugadzirisika pachena, zviri zvakachena zvisina urombwa. Uyezve ndokurudzira kuvarume zvakare, ongororai madzimai enyu mukufamba, mavari kufamba, mavari kushanda, ngationgororei handitika tiise maziso imomo zvakasimba. Tisangofarire kuti mukadzi auya nemari mumba yetisiri kuziva kuti mari iyoyo yabva kupi, aiwana sei, ndo zvinozopa matambudziko. Uyezve ndakukurudzira kumwanasikana kuti dzikama udzikame, famba nepesi yako mbijana unosvika handiti palevhel rauri kuda mbijana rega kumhanya kunojoina satanism uchirombeswa manjuzu mupeperekwa handiti zvinozopa matambudziko mukati memhuri nekwaurizve zvakare, nekuti kune vamwe vacho vatiri kuzoona kuti matambudziko haasi kupera pavari ivo vacho vanenge vanorombeswa izvozvo namanjuzu, matambudziko haasi kupera. Munozova mukoma Robert unogona kuona kuti pati ingava nemwana uyu akasvika akanaka chii handiti pati
ane mari but ko chiri kuitawo kuti ashayewo murume chi anenge varume vanenge vari kungopfuura handiti nepari pane chawakanotsvaga iwewo muupenyu hwako chiri kudzinga varume chisiri kuita kuti unge uchigara chisiri kuita kuti unge uchigara nemurume mukati muupenyu hwako then uzenge waakungochema kuti ini handisi kumboziva ndikatozvitarisawo kudai nditori mukadzi akatosvika akatokwana variko vakadzi vari kudaro but ukazonzwa nyaya dzake unozonzwa akutaura but ndine machira andakapiwa inzi ndeemanjuzu andakadai saka handisi kumbonzwisisa zviri kuitika handiti muri kuzviona saka ndiri kuda kukurudzira kumwanasikana kuti dzikama ende siyana nekuchinja complexion yako hazviriwo kuti kana uri mutema hauchadikwi kune varumewo vanoda vakadzi vari dark in complexion handiti utori wakatokwana wakadaro ingogeza hazviriwo kuti ukableacha kana ukableacha usingagezi zvinongoonekwa kuti hamugezi mai kubleacha muri kubleacha zvinhu but hamusi kutamba nemvura saka geza necomplexion yako iyoyo yaunayo iri dark ugeze zvakanaka upfeke zvakanaka unongodikwa wakadaro siyana nekuda kuwedzera zvinhu mahips chinyi siyana nazvo idya zvingori health exercise uchiita maexercise ako ita masquats kana uri kudawo kuti ubudewo tumahips turi nani uchiita masquats uchidi unoona zvinhu zvako zvichikuitira zvakanaka muupenyu rega kumanya unosvika handiti isusu takasvika vanhu vana Apostle Monalita handiti unotongosvika mbichana zvingarwadze kana ungasekwe nevanhu kana ungaitwe se but unozongosvika chete handiti mbichana zvakachena yes aya tinotenda if you click the share button and post this link program to various social media platforms, you will save 1 or 2 people, or you may save a whole family. What you simply need to do is to click that button, and you will also be part of their testimony. Munhu achingotaura kuti unoziva mugroup randandiri makangokandwa link yeprogram yaApostle Monalita ndokuigarira pasi ndobva ndaiona munhu iye handizivi kuti ndiani asi ndoda kumutenda nekuti ndakabva ndazoenda kuna Apostle kana kuti program iyi yakandivhurira ndakaona kuti aiwa izvi ndizvo zviri kuitika mukati memhuri yedu tikabva tadzifambira. Namba dzaApostle Monalita ndo dziri kubudapo kana uine dambudziko kana kuti matambudziko ezvimwe zvavanga vachitaura pazuva ranhasi vafonere woenda munogara pasi muona kuti mungabatsirwe sei. For now, this is the end of the program. Let's meet again in another informative program. My name is Robert Tafumane. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumane.